Banji adzukuru. Makadi vasukuru. Ndale kuchokera. Kwakadi kwatabva. Akunomira zvakanaka matambudziko. Muto wabone. Munobva kupi? Kwamusana. Mbumbe bodzi masere. Muri mwachetere mose. Mungu. Muto wabone bone. Munobva kwamusana papi pacho. Pakukura matai. Atsogora nkanene mbani. Ari kutungamira dare kati rwendo rundiani. Mbani wako. Chii chako vesava? Wani mina vamwe vana. Chanesa chane. Chii chanetsa? Kurwara kwemwana. Kurwara kwevana. Kurwara kwemwana. Unaboya kare wewe unapinda kare kusipeja. Wakambouya kare yewe pano ukapinda pagirasi. Nankani yakudwara vana. Nenhau yekurwara kwevana ikoko. Alapadiwa pasipeja kumani. Akabatwa pagirasi ndiani? Mbani? Ndiani? Ndijefure chakanetsa. Bapatwa nankani bone. Wakabatwa nenhau yei? Ndakabatwa nenhau yekurwara kwemwana ikoko. Kubatwa uchinzi chii? Chinzi ndiwo muroyi wacho. Adalera tumotumba. Akataura izvozvo ndiani? Kataura igirazi rakaburitsa kuti inini ndiri pakuti vana varware. Ikakuna mizira sipeja. Iro girazi racho parakataura izvozvo raikunyepereka ndizvozvo chaizvo. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ndiyo kudwarisa. Ndiwe rikurwarisa vana. Tangweranyi. Ndava yei? Nechikonzero chokuti ndainge ndichitora mishonga yekuzvibatsira kuti ndiwane mararamiro papangu. Mishonga iyoyo ndiyo yapanduka yakuvadza vana. Udaitenga kubona. Mishonga iyo wakaitora kupi? Ndakautora kwamusana. Ndakatora mishonga. Ukapatisa chirivoni. Waiushandisa basa rei? Ndaiti ndisatorerwe chikafu changu pakurima kwandaita. Lero unototsanduka. Nhasi zvashanduka. Ichokwadi zvapinduka. Tangweranyi walipera kuya ukanatobwera kumbano ndai ndini ndinankani. Sei wakakundika kutaura nhau iyi usati wauya pano kuti aiwa hama dzangu ndini ndine nhau iyi ine matambudziko ese aya usati wauya pano? Ndinenge ndisingazivi asi ndazofungisisa manje ndipatakazoona kuti gore negore pakaitika nhamo pamba pangu ndaenda kunotora vanondibatsira asi vachindibvisisa mombe. Gore rino ndobvisa rinouya ndobvisa ndakabvisa chipo chokuti mombe 4. Iwe kudzira pamwe pako kana njoka. Iwe uri kuziva iri pamba pako pane nyoka izvozvi? Handisi kuziva. Udziva lini? Hauzi kuzviziva? Asi kutoti tinongoona mwoyo wenyoka, mutsetse wenyoka kuti inyoka iyi yapfuura nepamba pangu. Yava nenjoka. Saka muwe zvamuri kuona wenyoka iri kudarika nepamba pako inyoka yaani? Ndinoti ndeyangu nokuti iri pamba pangu. Iwewe ndiwe weka udapita katenga mankwara. Iyewe ndiwe wega wakaenda kunotora mushonga? Mankwara yanjoka. Unova mushonga wenyoka iyi? Waika mumadzi. Ukatora mushonga ukauisa mumvura? Ndizvo. Ndizvozvo here? Ndizvozvo. Hava kupatisa chitiro kuna vana. Saka izvozvi ukushandisa basa iyo anani wakubatsira nayo basa pamunhu wewe? Vandiri kubata navo basa pana uyo. Vanenge navangu ava nevana. Ndo wakushanda navo? Ndevatiri kuita navo. Pakurodza? Pakuroya kwacho here? Iwepo ni maruku kwenye kwenu hapa mzukuru. Iyewe muzukuru une musikanzwa. Bafuna mtu ambareka naye jidetesa. Ndiwe mambara. Toda munhu anotaurika naye achinzwisisa. Aiwa ndizvozvo chaizvo. Ukurodza ndiwepo.
uri kuroya ndiwe iyewe mirandu ufiti ukupasa vana nekechiro izvo zvino nhasi mhosva euroyi kupa vana vevaridzi vasina chavanoziva era mwe wakupasa ufita tichitaurira ivava vauri kupawo uroyi akazi vadzimai vako ava havana chavanoziva ulipe kwapasa ufita hauna kumupa uroyi here mukadzi uyu handina kumupa asi kuti ndini ndakanotora ndakagadzira musha wangu ini ndega ndikunamisira sekuru ari kubvunza ndiri kukunyepera here aiwa musi kunyepa usekuru ulipe kupasa akazi ufiti hauna kupawo mukadzi uyu uroyi handina kumupa ada kumana kupona ufiti wanao ko uroyi nhasi hwakuindikaita paropa rake akahuwana kupi izvo zvandisingazivo izvi ndezvemurupuru make muzukuru iwe muzukuru sikana ndofiti ndweni uri muroyi kati hauzi inini ndiri muroyi takwelai ndava yei nemhaka yekuti ndakaona reza iri pamubhedha pangu ndikavabvunza baba ndikati pamachira reza yabva kupi havana kundidaira vakabuda panze vakanyarara ndikagara chipo chonge mwedzi ndikaona kuti imwe reza iri pamubhedha pangu ndikati pamachira ina handicheke nzara nereza reza yabva kupi havana kundidaira vakabuda panze vasina kundidaira saka nhasi ndatoshama sekuru vakasi kuti ndiri muroyi ndikati reza dziendo zvadzaishanda vauda ucheza naye nkhani yalamina iwepoda ulipozofika fasi yakudwara pawakataura naye nhau yereza hauna kuzosvika here pachikamu chekurwarayo inini ndakarwara pauda dwara wepo uyadadatani panguva yekubatikana kwako panyama uyu akati kudii ava babava zvakawanda zvavaitaura kwandiri rimwe zuva vakanditi iwewo unoziva kuti uri skito umuntu wokuti ndikadai unofa moskito unodonha pasi kufa rimwe zuva vakati ndinokurova nekambama kadikidiki kakadai unofa nzvorini ndizvere kana ndakazvitaura ndazvikanganwa papo ndakanganwa handichapasi angakunamisire so ureva kuti uyu angakunyepera here unosudzuka tani ukakhala kuzungunuka zungunuka zvakanaka unobatsirika nenzira ipi kana uchitendera tenderera tifuna twakaswada wafa hatidi zvedambe unzwisise ndinimi amuna kusenzeka naye haasi murume kutamba naye uyo wakutaura naye tingaonesane pombano towana kuratidzana masimba kana zvishandwa izvozvi muratidzana kuti uyu murume kana kuti iwo uri mukadzi wakhala unengana ndikucheza namwepo ndikusekerera rega kana uchitarisa muchitaura mese iye uchisekerera iwo sekuru vachisekerera hazvireve kuti ndibe ugari haana hasha ndibe kaswada na mfiti haana dambe nemuroyi ndipale mbabva nyanga tayani ndokusaka izvonza izwi rokuti nyanga tayai zvichitsanangura kuti zvamunoroya nazvo zvacho rasai zviri kubatika ramina zida kumanana reza dzaiwanikwa pamagumbezi panorara uyu kaviri kese dzaibva kupi kana zvezvo usiku ndinenge ndisisazive izvo handichaziva kuti zvaibva machindo mfiti ndweni asi iwe uri muroyeri katausi inini handizive ndikutonzwa kuna sekuru vanoona pachako iyewe muzukuru ubvunzwa nasekuru kuti uri muroyeri katausi chete pachako iyewe nokuzviziva kwako nemabasa ako auri kuita uri muroyeri katausi aiwa ndiri muroyi ko zvinosei uda kuti ndatenderera nhau yauri kuziva uchida kukakatisiwa uita zvikumanikidzwa here aiwa ufiti unotenga kupona uroyi hwacho kwautora papi ndakanotora kwamusana mudhara ndichiti ndichengetedze chibau changu ndisabirwe chibau ndisatoani kwakanotora kunonzi kwani kwamusana mudhara ari kupona ari kupi kwamusana ikoko musana mudhara wacho izita remunhu iroro inzvimbo audatengapo zvakuchitira bwino saka pawakatora mushonga wacho zvakufambira here aiwa ndaikowa apa koiko zvinozvi pasina chinhu urombo wacho hwatonyanya ati ina chinhu wakudzonga vana wakutokanganisa vana dzonga dzikuru wakukanganisa vazukuru aiwa ndozvo saka ndauya kuno vasekuru kuzobatsirwa ndakundikana manje ndaiti ndinowana chinondiraramisa asi ndaona kuti zvandipindukira zvakare vana vangu vapera imwe dzikuru makwera nauyu mukubva iye mevazukuru mauya neuyu muri kunzwa here
matama ari kubudisa uyu tikuzvinzwa Akula utani. ari kuti kudii akuti ndiyanga achiti ari kutiroya Aukakatisiwa. ari kumanikidzwa ere vari kudaira vega vari kutaura vega Ukulana ndimo nsene. iwe uri kutaura nemwoyo wese ere umwe ndiri kutaura zvechokwadi nemwoyo wese kuzvichenesa chaiko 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 usingamanikidzwi sekuru ndiri kukumbira kuti vakadzi vangu vavakaendesa inini mwana wamambo vava vanomudzosera ini handina chandinoziva chandakabata mukati meupenyu hwangu ndonamata Ishe Jehovha wekumatenga mambo. Uyo ndiye wamukuchitisa nsalo. Uyo ndiye wapukupengesa uyo agara kukona uko ndiye ari kupengeka chokwadi ndozvaipa kuuya naye ndo zvakupati muuye ndiuye naye zvichirati nemiwo mukuzati uyo ari kupenga uyo ichokwadi ari kupenga nei pana uya vari kutaura sekuru inini kupenga handisi kupenga asi ndakapiwa dare rekuti uyu rapa uyu ndichiratidzwa naJehovha mambo kuti ndiye muroyi uyu ndiye muroyi achishandisa uyu achinongedzera vana vake uyu iri nhau yechipari. Mudapita kale wanyabezi unganati. Makamboenda kunganga ere kana kuti hamusati Wanyabezi kwa profeta. Makamboenda kunganga ere kana kuva profeta kana kuti hamusati Mwenzene. Mese ere Wamukaenda mukapatanga. iko kwamaenda kwacho maibata vangani ndanani vamaibata taitobata munhu wataitobata pane vamwe vatosara varamba kuuya vataibata pamwe chete nevava Awa. ava Munapata. makambovabata kana ini pandinofamba zvinonzi pamba penyu pakaipa baba vakaipa Ndiye atakupasa ufiti. ndiye akupa uroyi Ulito kutoka na ufiti ne kwa mama. hauna kubva nouroyi kudzinzira kwaberekwa chokwadi Masho ukumbuka kusia ufiti. asi iyewe pacho zvako wafunga zvekuti uchisiya uroyi wacho ndinoda kusiya handidi Muri pambali. andi muri pabarika Nzako nguwa. mumwe wacho ndoupi amani nangu Apa mulezana. munotauzana ere munowirirana ere atiwirirane ndakatodzinga unzi baba nadi nababa kuti ndigare pamusha iwoyo madzite zvakandakandaunama kwamunenda ambuya kana kumba kwangu kana achiuya uneyozotuka isanaitaura nyaya iyoyo ndaiti takabva kuno kwasekuru pakushandiko kwakati vachigezeswa ndikasvikotukwa kunzi iwowo ndiwawana mwana ari kurwara sekurwara kwemwana kwati pati tiende kugende kwasekuru tanogezeswa chi uroyi saka inini abi angu kuti achifamba kwati achafamba pai pamwe chete handichamuka handichadzwa masaunzi handichadii vachazonditukira uri kumba kwangu ndakubata vamangwanana baba vachadaira vabi angu vamangwanana vachadai apa ndini kuwarirwa Apa wewe mkumkaribira mutangwani. ko uyuwo wamakugumbukira nokuda kwei uyu asi amani navo vari kuti ndandisadaire ndaidairana navo ndakabva kwaharani tikasangana pamugodhi vakatoti maswera sei ndikatoda taswera maswera ndiri kutoshama izvo zvacho Mazuri akakhala kupata ufiti ana milandu. Alright, uyu kana achinga kubata uroyi ane mhosva ere Akhala be kupata ndi. anenge asina kukubata ere anenge andibata aisi mhosva Tangwerani. nokuda Tangwerani. anokubata nemhaka yei nekuti anenge azvinzwa Oda pasana wani. wakapuwa nani uroyiwo nevava nokuti sekuru tiri pano pamarwisana nomukomana handikasvika pakwadza sekuru ava meguru vaipopota panze kuti kunendesa kun'anga makaendai kushamba makaendai kupi makaenda asi ari matambudziko urwere hwomwana vachitopopota ari panze kuri kumuchita zvamuita kamuchidhumwa ivo paya asi imi makazvona kuti sekuru vakakuwara apa nanhasi zvimukuona vakarohwa nesvimbo neuyu imi muchipopota muri panze ipapo hakusi kuti kupopota gara hako ipapo Pai sekuru ndaitaura ndikati kumaprofita amakatora kwenza makatora maprofita vakomana vakatora maprofita auya akasvika pamba pedu indaiwo kugadheni maprofita asvika akasvika akanzi tumai mwana ndakatumirwa mwana ndikauya ndakatora mukadzi wouyu ndikati handei kumusoro kwamani ndashedzwa takasvika tasvika mbamama inini shuwa ndakasvika ndikaona maprofita arimo maprofita akatanga kunamata ndobva ati inini svika ndio amai vamataura svikanzi amai vachitanga kupinda muno ndaona chaedza amai vachipinda muno ndio amai vamareva here svikanzi baba vakanzi batai jongwe nesheshe huku tipe mgore mvura ikaiswa apa bhavhu rikaiswa apa ikadiwa amai vakapomwa neukwa kunzwa neshave zviri pavari
Awa sekuru walipo. Zvisinei. Mukadzi wouya iwopo. Chiteerera muzukuru. Iwepo ndio video ne. Asi sekuru vakubvunza manje pano kwete zvekuva profita. Pano sekuru nyangatana vari kubvunza kuti uri muroyi here kana kwete. Inini ndinoti ndiri muroyi nokuti ndanzi ndiri muroyi. Ipapo ndiri muroyi. Ndinoti ndiri muroyi nokuti kana ndachekerwa nyora shuwa ndatochekerwa nyora dzouroyi. Ada kuita nembo zombani. Akakuisa nyora idzodzo ndiani? Apa baba. Nokuti ndakashaya kuti reza dzauya nani pamubhedha tiri 2. Imwe mwansene ngupera mwochidako munatsvakulewa. Iyemi mose mawero yamaita mune kutaura here kana kumwe kureva pamusoro penhau yakutaura muzukuru uyu. Ya. Tangu hapa imaralini pamwepa. Nokuti nhau iyi haisi kugumira apapa patakagara. Nadzo tofunika chosewa. Nokuti iwo urongwa hwacho uri kushandiswa pakuroya vana ufanira kunotorwa. Hazvisi kugumira mukutaura chete. Tinchosa mwa akakhala kufuna tichose. Tinonobvisa ndokunge ivo varidzi vavo vachida kuti tidii tibvise tivabatsire. Mufuna chosewa. Muda kuda tizvibviswe. Toda kuti zvibviswe ngazvibviswe. Sekuru tinotokumbira kwamuri nekuti muri kuona patave tiri vanhu vakura but hatina chatinacho nenyaya yekuti tiri kutambudzwa naizvo zvizvi zuva nezuva tofunga mariita nenguva yakareba kuti tiikwanise zvaramba kuzosvika patasvika nhasi inhau yekuomerwa. Tinotokumbirisa sekuru kuti mutibatsirewo izvozvo vabedu hatisi tese takawanda. Tinotokumbirisawo kwamuri ndimungagona kutibatsira nekuti isa hatizvigoni nekutandizana. Sekuru vari kuti ndogona kubatsirai. Ndiye kuyamba kwache kumweko. Awa ndo mavambo enhau yacho. Tinotenda sekuru. Ina asi ndainoziva hangu kuti uroyu uri kungonzi uroyu. Kuto vanhu vakatofa veve vatoziva vakafa kumarani kwedu ndo vakauraya. Ndo natsoziva vari kufa mumhuri medu. Mamwe. Ndivava. Mashina ayo wensena. Asi hahusi kureva kuti wese afa mudzinza ndivo chete. Kune vamwewo vakaroya asi kune vamwewo aya ndezvaMwari. Funanini kwacho akafuna kutandizambo. Iyeyu asi kwausiro kudawo kwake zvekare. Asi kuti yanga iri nhau chete yokuda kutsvaka rubatsiro dzimwe dzenguva zvingamuendekere zvakanaka asi zvamushandukira nhasi zvabara chimbwa mupengo chakuruma mhuri. Pakabatika. Anachita zvisishtireka. Uyu akaita zvekutoona ega nemeso. Kwete zvekuita kuureverwa nomwe munhu. Nezva kutenga tachita kutenga. Kana pakutora akaita kunotora ega. Papa sekuti tibatsire. Zvisiri zvekunotorerwa. Tikupera. Apa takutima imfa. Saka iko zvino zvitapa nguva yokudzima chikamu cherufu kaperepere. Nzvichita panango yepo mfuna namutima wonse. Sekuru vanokwanisa kuzviita ndokunge iyewo uchida nemwoyo wako wese sezvazviri. Aiwa ndinawo mwoyo wangu wese wakazara. Ndoda kuti musha wangu uchene. Chakuyamba kupasi tichikupa kuna vantu vakarodza. Chokutanga zvanzi kumbira ruregerero kuvanhu vawangu vachiroya. Tibvuta kuregerera one. Tinzwe Yesu kuti vakukanganwira here kana kuti kwete. Amwe vakarodza. Iye ivava vawangu vachiroya ava. Kunandanga ndichiroya ndiregerereyo. Izvi zvakangoya ndisingazivi kuti ndozvandakuita. Sekuru pana uyi handinai zvakawanda asi munhu ndaamire nezvake asi ndokumbira kuti mhuri yangu yavakaendesa ive inotsoka zvisinei kuti asi munhu ndaamire nechi zvinhu zvakana kuri kubviswa zvive zvinobviswa mhuri inobatsira. Zvakanaka munobatsirwa. Munobatsirwa. Mucheza na abashi. Muchataura nevakomana panza. Tsiku yako yakuchesa utundizvo. Muchapuwa zuva rokubviswa kwezvinhu. Pakara panza pana tsiku panchitira mweya wangu tenga ndisho. Kana tichitaura nhau yekupanana zuva tichitira nhau yemukomana uyu wamuri kuona akabata mushini. Anofanira kunge ari padhuze achiona nhau achifamba kwainenge ichidii ichiita. Semufambira zviri kuita izvozvi. Ndo zvingakonzera kuti mupuhwe mazuva kuti musi wakati zvichipa kuti uyu anokwanisa kugadzirira achizenga zvakare apapi apano. Mashi. Saka ndo sekuru
ndo ndaida kudzokera futi pamashure ndo zviri kubata futi kana mabasa iri because ari mukuona mhuri yese hapana ari pabasa nawe ntchito basi ne mabanja aisi nauye basa chete teerera muzukuru kana dzimba chaidzo kuti dzigone kuvakika dzigone kumira hapana kuvana vane imba inotariswa kuti ndoimba chaiyo. Matambudziko edzimba iwayo akasungwa zvakare muda kuenda wipi imwe chete. Matambudziko ebasa akasungwa zvakare muda kuenda wipi imwe chete. Wapanzwa ekanti ukonzereni mama muzayangona kuti zvinhu tochita pano tatsina sekuru ndopava kuti aiwa chiregai ndikubatsirei mangwana mugozopupura rwendo kuti azvichokwadi zvinhu zvatifambirawo zvakanaka zvaanoshanduka. Aiwa sekubatsirei hatigari pamabasa kupinda basa kuswera mangwana nokubuda zvakanaka panangoona tokuramba basha kana mukomana une zvekutaura mukana ndiwoyo. Ndoda kubvunza sekuru, pamakatora mushonga uyu maiziva here kuti ndo pauchakusvitsai apapo? Kwete. Ndanga ndisingazive kuti unondipinza mumatambudziko akadai. Dai ndaizviziva handaitora zvakare. Ko kuna gogo vamakapa uroi makanga musingazive here zvamaiita? Pamaibvunzwa gogo vatsanangura vakati vakaona reza dzaiva pamubhedha, maisaziva here zvamaiita? Chii chaiitika? Apo pareza handaiziva kuti inini handina kuziva kuti ndatora reza dzokuti ndichekera ava uroi. Zvakaishandwa nemweya wakaipa ndo wakunga wakandipfekawo. Kusiri kuti ndaandichiziva zvandiri kuita handasingazive zvandiri kuita. Gogo pamaichekwa nyora idzidzi maisaziva here kuti ndiri kuchekwa nyora? Handina kumboziva, ndakangomuka ndakuti pandinozunza mubhedha ndakuwaridza ndopandakati kureza yauya sei reza pamubhedha? Imi makatenga reza here makaisa mumba? Hamuna kumborara nembi. Ko chiko kureza yabva kupi pano pamubhedha? Imi tinorara panapa tiri 2. Ko reza yabva kupi? Zvakatondishamisa. Havana kundidaira vakabuda vakadaro. Pasi kumana kangasi makasangana nereza idzodzo kangani? siku dzakulingana dzaposana mazuva mamwe chete here kuti mazuva akasiyana? Akatosiyana mazuva iwayo. Gogo muchitsanangura mati zvonizvo pamakabvunza nyaya dzereza makarwara? Ndakazorwara kumberi kwacho. Ndakazorwara avava ndaiti tikanetsana vobva vatanga kuti hausi munhu uza kuti uri kauskito kekuti ndikakudai unodonha pasi, unodonha pasi, ndikakurova ndichakurova nekambama kadikidiki kakadai so. Vakandidaira zvigunwe zvavo kudai vakati ndichakurova nekambama kadikidiki so. Kwagara chinikumburisa. Sekuru, zviri kutaurwa nagogo izvi vari kukunyepera here? Kana ndakavataura ndidaro ine zvine zvandichazviziva. Hamuchatorangarira? Nekuda kwei muri kuti hamucharangarira? Ndo zvandinoda kunzwisa kuti gogo ava vari kukunyepera here? Uye mashoko ari kutaurwa aya maireva kuti chii? Kana maiti ndikakurova kudai semoskito unogona kudonha? Mashoko iwaya ndinoda kuti mumabatanidze nenyaya yeuroi huri kutaurwa munomu kuti muri kunyeperwa here kunzi zvonizvo imimi sekuru mune uroi hwamuinawo hwamakazozadzawo gogo ava? Ndiri kuti vari kundinyepera adzimai vangu. Nekuda kwei imimi muno mumambo totenda kuti zveshuwa mune kwamakaenda mukanopiwa zvinhu zvamakapiwa? Hungu izvo zvinhu ndakapiwa ndo ndiri kudaira kuti ndo zvaikonzeresa matambudziko mumusha mangu. Izvi zvavari kutaurawo handina kumboziva kuti ndakazviita rini sei. Aiwa pandipaziva, handidi kutenda chinhu chokunyepera. Ndoda kubvunza kumuri, ndanzwa kuti mabasa haasi kubatika kana kuti ukawana basa unobuda. Mabasa aya ndoda kunzwisisa kuti zviri kufamba sei
toti nhasi wawana basa chii chinozoita kuti wabuda basa zviri kufamba sei unovengwa kupinda pabasa so murungu wako akupinza basa wewe after kana kuti 3-4 days so anotanga kutotaura nevamwe kuti munhu atakapinza basa mukomana yayo atakamupinza sei panapo ndabve panapo nepamwe pacho unoona kuti watopinda basa zvakunotambanuka paipo usina kana chawatadza warwara kana kupinda nerimwe dambudziko ushaizwa kuti zvinhu zviri kufamba sei ende tinorwadziwa kuti upenyu hwatiri kutorarama usiri hwataifanira kutenge tichirarama takapinda mabasa ekutoti tine macertificate akagara ari mumbazo akangorongedzwa auko hakusi kunyeba zvinorwadza zvinorwadza kuti uchengete mhuri yako unotsona kuti ndikuchengeta mhuri yangu nezvinhu zvandisingafanira kunge ndichichengeta nazvo unenge wakaita makosi iwayo wega makosi anoitwa uchidyirwa mari hapo paikosi iyo waiita wapinda basa kosi iwa wakaita hakuna kwauri kuenda after 3 days wanzi muchinda uyu ndaabve panapo haasi kugona basa apo hauna kana chawatadza sekuru tibatsirei sekuru tikutambudzika ndikutandizane zvakanaka sekuru vari ndikubatsirai angusudzurani ngumweya kana kusudzurani anokusunungurai ndiye iyuyu ndokunge achida kukusunungurai nemwoyo une rudo sekuru vari kuti ndine rubatsiro chete watainzi ifozha kana pamwe pacho kurwara kuita mukomana ainzi anokuta fozha kwete uya kutaira mukubvaini uyu pari kudavira nhau iyi hamusi kumunzwa tirikunzwa ifozha kwete aisi mwoyo wafumari aputa here kwete akakatizidwa ari kumanikidzwa kwete uleari palibe chisaya kumava zvichitsanangura kuti hakuna chisingaperi natembo yacho zvese zvinoitika panyika zvine nguva yazvo apa zvakufika kumalire izvozvi zvakuenda kumagumo nekusudzuka mbo kwanu kwafika nanhasi uno kusunungurwa kwenyu kana kutambanuka kwenyu pamatambudziko kwaswedera yangana nokuchoka kuyamba nakuyamba palibe netsiku ibodzi muyada kutairira nofiti mashipombani mwamubva wataira chitarirai kubva muchitanga nhau idzi hakuna musi wakambopupura ndiri muroye zvechokwadi asi nhasi panapa adavira akatenda nhau dzake zvechokwadi nhau ndinoidi ndinoiziva zvikatsanangura kuti nhau dzenyu dzakuenda kumagumo zvikubatika una mafala manangu une kumwe kutaura here muzukuru handina kutongotarisa zvatakuitirwa nasekuru chabwino zvakanaka mukhalira panja muchambonogara panze mupasiwa tsiku muchapuwa zuva rekuchosa kudhundu rokubviswa kwezvunhu izvo zvacho zvamakatora zviye zviri kumba zviye zvinhu zvamara kuchosedwa zvino zvikange zvapera kubviswa funika kukonzerwa mufanira kuzobatsirwa mhepo zimarisi mhepo dzikamuke kutenda umaro ukosha urwere pamuri ukamuke tingaembeleni nakukutandizani tikana tachosa twakuipa hatingatanga nokurapa tisati tabvisa zviri kukonzera dambudziko zvacho takala tayamba nakukonzani zviito tiri pamwe zvamalingana namuntu wadzora pamatari beneye kusamba tikatanga nokubatsira matambudziko izvo zviri mukati memusha zvakaipa zvacho kudai zvine zvamufanana nemunhu anenge atora mafuta ekuzora akapoma panyama yake iye asina kugeza zvichireva kuti ukazora mafuta usina kugeza unenge wakuwedzera zvakare chinyi tsvina pamusoro peimwe tsvina tsiku yakubwerera kwantenda tifetinza kupasana zuva rokudzoka kwomurwere kumba sekuru ndo vachakupai pakudzoka murwere musu totanga tapedza izvo zvakamira kumusha uko uyo ari paibatsirwa achidya mushonga chitambanukai asekuru pane vasara mumwe wacho ane mhepo inosvika pane mumwe mwana so akatomboya pana pamwana ye mhepo iyi inotosvika ichitaura futi kuti inini ndiri number 2 kubva kune vari kubvuma inotaura ndiri number 2 iyeme hamugona kumanikidza noti uya izvozvo pamaitanga nhau matoidi matoitanga sekunotaiwa vachiregedzai ndini kufamba rwendo rwacho maisa mukati maoko angu yatotanga nhau zvakanaka yasekuru
zvakanaka tikeni banja tipite banja ngatiise maoko kuna security wane kupenda panze pamwe